DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Yes, Gogoma Skaraze. Ndiri boss hangu mutisi. Yes, tiri vatano amenokurisa ikovo. Aiwa kunokutaka chengetwa tinotenda kutovhumbamirwa. Right, ndati ndifone katimbokurukura kwamaminitsi mashoma ndoziva kuti munogara muri busy. Mumbotionesawo vazukuru venyu kuti chii chiri kumhonya sokutika. Iyo nyaya yenhingiyo yemanenje ari kuonekwa iyo. Handiti nguva yese zvazvisingaitike zvatenga kuitike zvakunyatsooneka izvinezvi kuti ndozviripo. Vanhu vari kunamata kuti zvifumuke, misodzi yevana iri kunzwikwa, vari kukumbirira vakamira mweya nemuzvokwadi. Saka zvakusvika pazvinofumuka because ivo vanhu havachai kugarisana, havana kugarisana kumusoro ikoko. Zviratidzo munazvo zvekudzingana kwemabasa, tsamba dzinongonyorwa dzichingotenderera kupumhanwa kuita sei. Pane imba inenge yakagarisana inoitwa zvakadaro pachena. Nditi hapana. Zvinoreva kuti maane hondo mavari. Saka kana maane hondo, umwe neumwe anotsvaga kuzvidzivirira. Hakuna munhu anobva weopposition. Ndefuti mazuva anaya opposition yacho hatitorina muZimbabwe. Opposition yeZANU iri muSANU. Hakuna munhu angambobva kumba kwake akaenda nen'anga kana kuenda nehari idzodzo akasvika akaisa paparamende panosvikika here? Pane angapamira akapatambira paya. Vanhu vemukati imomo vari kuita zvinhu zvavo, vari kurwa. Vanhu havari muhondo dzavo. Vari kutsvaga kuradzana masimba. Vanhu vanorarama nen'anga, vanhu vanorarama nemishonga, vanorarama nemakwenzi nekushereketerana nezvidhoma nehurombwa. Inova ndiyo challenge yatinayo muZimbabwe. MuZimbabwe munotoda maoko akachena. Kana uri wekereke womira uri mutsvene, kana uri wekuchivanhu wechivanhu uchivimba nekupugama nokumbirira vakuru vacho kuti aiwa tionesewo tigadzirisewo, because nyaya irimo tiri kurwisana nehurombwa. Tiri kurwisana nehurombwa, ndowatiri kurwisana nawo. Ndofunga ndingangoti kufananidza nana Freemason. But chavasingazivi ndechekuti Zimbabwe haitongwe nezvinana Freemason. Zimbabwe haitongwe negwenzi. Munhu anoyambutsa Zimbabwe haasi kutomboda kana gwenzi mukati meruoko rwake. Haasi kutomboda kana ropa revanhu. Hazvisi kutomboda kana kukwira ndege kuenda kuti hanzi ndipinde muCommonwealth ndidyidzane nemaBritish. MaBritish handindo ane chivanhu chavo chavanoita chatakaona vachipfekedza vanhu majazi matsvuku aya. Hazvisi kutomboda zvese izvozvo. Hazvidi zvese izvozvo. Zviri kutongoda munhu anenge akamira ari mweya nemuzvokwadi ari zvakachena, achifamba zvakachena. Opuhwa gwara rekunzi ita so, ita so, ita so. Oteerera mweya, vanhu vanouya vachiti taratidzwa zvakati, vachitaura zvakanaka zvakachena, rizvine rakajeka, ndozvavanoteerera. Zvino endaiko muri wechechi munosvika muchiti hanzi ndapuhwa, hanzi gadzirai zvakati nyika inake, havabati. Moenda munosvika muchiti ndauya hanzi nevadzimu gadzirai zvakati zvakanaka zvinake, havabati. Asi n'anga dzikasvika ipapo dzine masaramusi, dzikasvika uchiti ndireka chidhoma kangu akanogona chaizvo, aiwa munodyidzana. Saini yandokuradzai nayo ndeyekuti mukaona vanhu vane midzimu yakachena vese vakasvika paipai, hapana anoda kuvaona, vanongoteererwa wobva wanzi aiwa tichakutsvagai kana kuti tazvinzwa, ndemunodzana sekuru zvakati. Ukasvika uri mupostori anoita nokuona chaizvo, vanotozviziva. Ivo vanhu vaya vanoziva vaive. Ini ndakaenda through vetting yavo yese vanhu vaive. Vanoziya, ende vanhu vaya munoitoti munotosvika muhofisi muchitoti muri muhofisi muna vanhu vaya vanhu vavo. Ende agouya akapfeka svutu nemagirazi agongokutarisa kudai toti pamwe yandapedza. Handisi kutaura zvinhu zvandisingazivi, nditaura zvinhu zvandakaona.
vane masvikiro avo imomo, vane n'anga dzavo, vane maprofita avo, vane vafemberi vavo, vane vemashiripiti, vane zvigure, vane vemoziremu wavo muyamwe. Chiprofita chese vanacho. Hapana munhu wavasingaoni uchisvika. Vakatoona kuti iwowo saidhi rako iri harisi kudyidzana navo, riri kuda zvakajeka, aiwa vanokuveteredza woenda. Rimana chaedza zvifambirani. Mukatoona munhu anenge akaendako achitigadzirai zvakati vakaramba, motoziva kuti vakatenge vatopinda mumweya wakaona kuti haasi wekwedu. Zvinhu zvavo izvo zvavari kuitirana ndo vanorarama nemakwenzi, ndo vachafa nemakwenzi ayo nemakata avo iyaya. Zvigubhu zvemaheu zviri empty nezvigubhu zvemvura, zvinhu zvisina hameno. Masaramusi ava vanenge vachiitira nekoko. Regai zvibika nezvipedzera nekoko. Isi maoko edu akachena. But kuri kunzi pakutarisisa pachivanhu muchiona zvakaiswa apo zvingarevo zvine chirevo chipi? Muchiona hari dzakaiswa zvigubhu zveCoca-Cola, maputiro ekushandisa ayo nemucheka weZanu-PF nematombo aripo, zvine here chirevo chekuti mukatarisa munogona kutaura kuti apa paitwa dare rakati, kana kuti wanga uri mushonga wekuzvidzivirira, kana kuti vanhu vari kutozama kudonhedzana. Vanhu vari kuzama, handiki paramende ndokune zvigaro zvavo. Vanhu vari kuzama kudonhedzana vaitana pachavo papa. Because zvinhu zviri spiritual zvinonetsa. Zvakafanira nevayo vanonzi vanamatira maapple, vanhu voti havana vanamatira maapple chichi. Sosi yesimba rake hamusi kuiziva. Akatora simba rake munhu. Ndokwaanenge akaudzwa kunzi aiwa apple rinoshanda. Munhu wechivanhu chaiye akachema nevhu iri anonzwikwa. Ivhu chairo akatibata. Saka sosi yesimba remunhu uya aita mishonga yake ndiye inenge yakamuudza kuti tora zvigubhu zviri empty zvonodai wotora zvakati wodai. Uko ndo kusherekedzerana kwavo pachavo. Havana rugare mavari, hamuna zororo. Misodzi yevanhu iri kunzwikwa. Havirana inyongamiso dzega dzega. Vari kudzingana mumabasa, vamwe vari kunge vachizosekiwa mabasa, asi ihonde iri pakati pavo. Kutosotana kwavari kuita pachavo. Ende zvisina mumwe munhu, ende kwete vepasi pemarengi, pasi vepamusoro vacho. Because haisi nzvimbo inosvikwa nemunhu wese wese yena. Togosvika kuwaridza zviya pasina kana uye akati nhai muri kuita chiri kukuona, kana kamera kana chii iri kukuona. Ugouya aiwa zvinhu zvako unenge wakabvepi. Vanhu vanoziyana. Ichokwadi ichocho. Because zvimwe zvinhu tofanira kutongotarisa nyange uri panyama chaipo. Apa ivo zvavo vanhu vari kupingana. Inini time ya ndakambotaura tese ndatongonzi aiwa ndivo vari kunaisana zvavo, madhara acho vakuru vacho ndo vari kugadzirana kuti aiwa ningi toda kunoti anopasimuka here. Zvinhu itori hondo yavo yavainayo yekuda kutotsipikana nekuda kutovhiringidzana ipapa. Kana kuti uchasvika pano paparamende uchazviona. Because munhu nyaya dzemweya kanhu kadiki diki kanongoitwa kasina basa. Umwe anotongonzi anochema nehuswa, umwe anoenda pashizha anotora shizha oita zvaanoita, umwe anoenda pamvura iri kuyerera oda. Iwo ukaona mvura unotongopfuura utongoti imvura, asi anoziva simba rayo nekwaakawana simba rake kuti rinoshandisa chii, anosvika achisvozvishandisa ipapa. Anosvika achizozvishandisa. Nyika isina machechi, nyika yedu inyika yakazara urombwa. Zvinhu zviri munyika medu zvinototyisa, munotosemedzesa. Ende ndine vanhu vangu vandoziya pandachiti vakuru vakadzoka, vakatora homwe dzavo dzese vakadzibuditsa imomo because makasviba zvisingaiti. Asi this time havawini. Njuga dzavo dzakatsveyama this time. Aiwa vakaronga yakarongonuka. This time hakuna chakanaka. Tasvika kumagumo zvichamuka pamberi apo. Right. Masikati ndamboita interview neumwe munhu anga achitaura kuti ndakatumwa naMwari kuti hanzi vana veZimbabwe kuti nyika yeZimbabwe inake, tinofanirwa kuti tivake nyika yedu tega. Ngatibatanidzei mari, tovaka mabridge, tovaka migwagwa tega. Munotiwo chii nemashoko akadaro? Kuna Mwari akadaro here, kana kuti munhu ari kuda kutoya nezano rekuti atsotse zvake vanhu mari? Ko iyo nyika yedu handitini zvainazvo ere, but handinyanyoupokana naye zvangu because inini kubva muna 2020 ndakaudzwa kuti Zimbabwe inogadzirwa nevana vechidiki. Plus nainzi musatombodhipenda kumari nerubatsiro rwekunze, dzidzai kuzvimirira mumire mega.
asi zvokuzopawo munhu mari totangira pai kupa mari munhu pane mamiriro akaita zvinhu mamiriro azvakaita zvinezvi asi kubvisa mari dzedu chiti hanzi tiri kupa nhingi mari. I think ndichazokutsvagira nhingi yandakamboita nomwe munhu so ndichimuudza kuti ndaona vageza vachiita semunharudhiraivha motikari kanorovera zvaingodudza kuti rwendo rwavo haruna kwaruri kuenda. Tiri kubvunza kuti kwavasimuka rwaingoratidza kuti rwendo rwavo rwanga risiri kuenda kurefendi zvakabva zvazotozongofoira. Ndichazozama kuti copy and paste nditarise nhingi pachatiri munhu iyeye ndofunga ndichazviwana. Saka patakamira ezvinezvi hapana chinhu chatinombovaka handida hangu kunyepa. Patakamira hatina chinhu chatinotombovaka ezvinezvi. Regai chimbonyatsotsvuka zvinyatsobvunduka ikoko kwazviri kubvunduka. Tomboziva kuti mukuru ndeupi mudiki ndeupi, muzodziwa ndeupi asiri muzodziwa ndeupi. Kana tapedza then ndo kuzomuvha kuchaita Zimbabwe pari zvino. Right. Mubvunzo wangu wekupedzisira gogo ndewekuti sevana veZimbabwe pari zvino toita sei sevana veZimbabwe? Nhingi yatakamira pari zvino ndeyekunamata. Vana vanoenda mudzikereke kutosiya zvivi tonamata. Tiri munamato womutsvene unosvika uko. Nhingi key yeChristianity irighteousness. Iko kuchivanhu kwacho chinokundisa munhu kugara usiri muzvivi. Time yatiri ezvinezvi ndeyekutonamata kuti vakabata zvavakabata ndivo ngaone zvavanoona. Isu hatina chatakabata, hatina chatakatomboenjoya. Maoko edu aya akachena, tinongori nemisodzi pamatama. Isusu ngazvibhondoke kune vakabata nyika yacho. Hatina nyika yatakabata, tinongomemhaira nemasango. Nyaya iripo ndeyekuti vana vambonamata. Inguva yekunamata tiri pautsvene, tikumbirire nyika. Vanoita chivanhu vakumbirire kumidzimu yavo kuti tibatsireiwo. Vanonamata vari kumakereke vakumbire. Nyaya iripo inyaya yekubva muzvivi chete because tiri kudhila nesatanism. Yes. Tinamati zvinhu zviputike. Nayo mafundisi efeki aya ndo mamwe. Munoona vanhu ivava vefeki ava. Kana vangu vachiunganidza vanhu vanopura vanhu vanenge 1 million vanokwanisa kuvaunganidza, simba ravo rakawandisa strike. Dai tiri kutambura here munyika umu. Kana kuti ivo vari kutobenefita vachidya nemapoliticians, vachibenefita vachikumba vachivaka dzimba dzinenge ndege dzoda kubhururuka. Vari kuenjoya nhamo yatinayo. Kana vanga ri maKristu chaivo vari vanhu vechechi chaidzo vaidii kuchitiyambutsa patira. Ugorirakisa muZimbabwe uri wakanyatsochena, uri wechechi chaivo, wonyatsodekara uri munyika muyame. Aiwa dai uri kumhanya uri kunze kwenyika uko hamusi kugarika muyame. As long as une chida chakanaka kuvana veZimbabwe hamuna chako. Saka nyaya yati patakamira zvinezvi ndepekunamata. Dai uyo ati mari uyo angati aiwa yativhurei magrupu emaprayers tichinamata kuti zvakati, kana kuti vanhu ngatisangane kumakomo akati tichinamata. Yes, taimunzwisisa because patakamira toda kuti tipukunyuke mungetani dzasatani, tipukunyuke parudzinga. I think ndo zvandingangotaura hangu nemi maererano nenyaya idzi. Aiwa, ndinotenda gogo netime yenyu, ndinotenda nekuti pamashoko echenjedzo. Aiwa, pakanaka. Nyika yedu tese tikuvavarira chakanaka tese kuti tese tisununguke, vanhu vadzoke kumba. Aiwa, tiraramawo nemusari. Tinosangana muzvirongwa zvinoteera. Maita basa. Okay, bye. Right, mazvinzwira mega zvakwamuri kufuga kana kuwarira zviitiko chaitika nhasi mupariamendi. Papariamendi yeZimbabwe paonekwa pane zviro zvakasiyana siyana, makari anonzi mahari, zvigubhu, maputiro, meno, zvimishonga zviripo, matombo, zvakangowanda wanda. Saka gogo vari kutaura vachiti ivo aiwa vakuru vari kurwisana pachavo, vari kuita murovero wavo, ende mazvinzwira mega zviri kutaurwa. Handina zvakawanda zvekuwedzera kana zvekutapudza. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.